I-confrontation inonzi yakaitika mubhazi pakati pevatsigiri vebato reZANU-PF nemumwewo travela akanga ari mubhazi umu. Paitaurika nyaya ye2030 pakava nemakakatanwa apo imwe citizen yemunyika yeZimbabwe yakapikisa nyaya yekuti vaEmmerson Mnangagwa vaextende temu yavo kusvika mugore ra2030. Izvo zvakaonekwa nevamwe vatsigiri vebato reZANU-PF vanova madzimai vari kuratidza kuti havana kufarira kushoropodzwa kwakaitwa vaEmmerson Mnangagwa, ndokubva zvakirieta scene mubhazi rakanga riine vanhu vakati wandei. Putisa